Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Tikusangana pano pa Sly Media TV. Indi ndinonzi Simbi yebasa nasi tiri musha we Chabwino. Chabwino inowanikwa mushamba. Uchingobva pa tollgate road inoenda kwa Mutoko katena left uchienda kushamba ndo nharaunda yatiri. Chinoitika muupenyu ndechekuti vanhu vanosangana nematambudziko akasiyana siyana. Zvakafanana kuti kunyange ukapinda muchipatara uchaona kuti kune ma-specialist, umwe anenge achiti anorapa mabhonzo, umwe anenge achitiwo anokwanisa kurapa zvemudumbu, umwe anobata maziso, umwe anobata zvinhu zvakasiyana siyana zvine zvichiitika mukati muupenyu hwomunhu, umwe anobatawo mazino. Kune vanhu vari kusangana nezvirwere zvakasiyana siyana zvavasinganzwisise kuti zviri kubva kupi uye zvingapedzwe sei. Panapa tine dambudziko remwana ari kupota achidonha. Kuti tinzwe zvizhinji tine ambuya vake namai vake kuti vatsanangurire matangiro akaita dambudziko iri uye nekuti shungu dzavo ndedzekuti zviite sei. Makadii ambuya? Ndiripo makadiwo. Mungataura nezita renyu rizere kuti munonzi ambuya vani? Inini ndinonzi Sviyedzo Lapkeni. Tinotenda zvikuru. Uyu ari parutivi mwana wenyu kwa? Mwana anonzi Priscilla Makwara. Regai timbonzwa izwirawo. Makadii tete Priscilla? Tiripo makadiwo. Ini ndinonzi Simbi yebasa. Imi ndimi amai vane mwana asiri kunzwa zvakanaka. Iyeyo ndiye wacho asiri kunzwa. Ndiye asiri kunzwa zvakanaka. Muchandiregerera. Tina amai vari kutaura nezvemwana wavo Priscilla asiri kunzwa zvakanaka. Dambudziko iri rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga aroorwa kuMbare uku. Ndichikura naye inini dambudziko iri handina kuriona. Handizive kana rakanga riri munyama make achikura. Asi paakazoroorwa ane nhumbu yake yekutanga, ndo pandakanzwa kunzi adonha kumasteps kuMbare uku, kublock 6 kublock C handiti. Ndo pandakatangira kunzwa kuti dambudziko iroro ndo raanaro. Kusvika pari zvino dambudziko iroro baba wacho akatofa, vakandisiya ndinaro dambudziko iroro. Nanhasi harisati rapera. Ndiri kumbofamba asi zvikundi hazvisi kuita. Mari dzacho dziri kudikana, inini handisi kudzikwanisa, handishandi. Pamwe yandinenge ndashandawo ndinenge ndichida kudyawo newana pamba. Saka zviri kutondinetsa kuti ndipedzewo dambudziko ripi iroro. Muchiona zvichiitika pamwana wenyu zvinoitika kangani pazuva? Pazuva anogona kuswera akadonha kana kuzomuka makuseni. Sanezuro nezuro akatodonha ndikatoshedzerwa. Zvikanzi adonhera kumagamu, akanotakurwa nebhara. Ndikauya naye pamba, akapushwa nevanhu akauya pamba. Saka zviri kutondinetsawo kuti rinoperawo sei dambudziko iri. Pane nguva yakadii kubva pakatanga kuitika dambudziko iri adonha kumasteps kuMbare? Apa ane vana 2 zvichiitika. Vari kutaura kuti zvakatanga 2016. Saka pamakambofamba muchienda, pane pamakanzwa here kuti dambudziko iri rikonzerwa nei? Pane patiri kumbofamba tiri kungonzwa kunzi shawere njusu. Zvino hatisi kunyatsobhirivheti shawere njusu here, asi chiri kunzi chini pane chakaipa chiri pamberi chiri kuda kutanga chabviswa. Shawere rakanaka rozoya mumashure. Saka pakuti chibviswe ichocho chakashata chiri pamberi chiri kukanganisa shavere njusu iri, chamisa kuti zviitwe saizvozvo, mungatsanangura kuvateereri kuti chii? Pari kudiwa mari, zvino mari yacho handina kuti chiri pamberi chibviswe kusare shawere rakanaka. Pakambotaurwa sekuti mari inodiwa kuti chibviswe? Pari kunzi pari kudiwa 150.
kubva pakatangira nyaya makafamba rini pamakanzwa nyaya yekuti panodiwa 150 nokuti mataura kuti paane vana vaviri kubva dambudziko ratanga. Izvi zvimakazozvinzwa rini zvekuti kuti tibvise panodiwa 150? Aiwa, takazvinzwa kudhara, takazvinzwa kare, asi pane patakambotengeswa machira nechuma zvichinzi anoda kunzi pane shawere njutsu riripo nebute, tikambotenga. Iyeyu paakagumburisana nemurume wake akauya akazvikanda mudhemu mugarivho mumachira acho yaakanga anzi atenge yacho. Shungu yenyu patakanangana nenyaya iyi ndeyekuti zviite sei? Inini shungu yangu iri pakuti ndoda kugadzisirwa mwana, ndopane shungu yangu. Paanenge akadonha apa ane mamwe mashoko aanombotaura here kana kuti hope dzaanotaura kwamuri imimi kuti pandiye ndakarara mazuva ese ndiri kurota hope dzakati, ndiri kutaura nemi Ambuya? Hongu, pane dzimwe hope dzaanorota achiti ini ndiri kurota varume vane marasta, kana kuti aiwa ndiri kurota ndaye ndichitorwa mumvura. Pakurota apa anombotaura here kuti ndiri kunzi tenga machira akati? Hongu, machira yaye kuti tizomatenge akanga ataura ari ndiye paanodonha paye, kana pane anomubata-bata kumuvhiringa time yaanenge adonha anotaura. Pane zvaanotaura, voisi rake rinenge risiri iro, anotaura nerimwe voisi. Zvimwe zvaanotaura kunze kwemachira anenge achida nemhando dzawo ndezvekuti chi? Anenge achiti ari kuda machira, panoita rewaiti, koita reblue, poita regold. Ndozvaanenge achiti tengai izvozvo, ndozvatakambotenga. Iye anoti kana matenga munoita sese, nokuti kunzwisa kwatinoita ndokuti munhu wese ane shaveri riri paari rinotaura zvarinoda. Anozoti kana maatenga mwaite sei machira? Kana ndisiri kukanganisa hangu, patakatenga, paakati titenge machira iwayo, hapana, hatina zvaakataura kuti mumaite sei, kana ndisingakanganisi. Regai nditaure naye. Takachida kunzwisisa nemanzwisisiro amunoita imimi. Panguva yekudonha iyi munenge muchinzwa here zviri kuitika imimi? Hapana chane chimboziva. Hapana chane chimboziva. Vanhu vanozwa kuti chii chiri kuitika kana vachizokutsanangurirai mapepuka? Kana vanhu vakuzonditsanangura ndapepuka, dzimwe nguva vanongotiwo zvanzi titenge machira sezvavo kutaura izvozvizvi. Takambomatenga takanobatsirwa kukwala, tobva tatenga, tobva tadzokera nawo kukwala, tobva anoitwa zvaakanoitwa kukwala kuikuya. Aiitwa sei kuitwa kukuitwa sei kukuwala iko? Aisonwa here kana kuti ainwa here? Ameno machira ameno ndokumaeresa here kana kuti kuita sei, handakumbozvinzwisa kuti waita zvekuita sei. Makazviona vachizviita? Machira wakangomabata ndobva wamaisa ine raisi, ameno zvawakandiita bva wanimwaya raisi reri, ndozvinhu zvandichiri kurangarira kuti ndozvawakaita. Tobva tazobva ikoko kukwala uku, takabva kukwala uku kubva ndangoiona machira angu, saka ndaitaura nawo pafoni madzimai vaiwai. Tazonesana nemurume wangu ndobva ndakabva ndamutinda kuenda kumba, bva anditi vabuda pano pane zvimachira zvako. Saka ndakabva ndangotora machira aya, zvinhu zvese machira zvichuma zvese zvanga zviripo, ndobva ndasvika pabhiriji pana Munhenga, ndopa ndakabva ndangosvika ndabva ndazisiya ipapo, ndobva ndatodzokera kumba. Ndadzokera kumba handakuzoya kunoku, ndakadzokera kumba uku ndobva ndangonorara uku. Kubva ipapo nanhasi handakuzombobvira ndatenga futi kana rimwe jira ndakanzi nditenge. Pane zvakashanduka here kubva pamakasiya machira pamakasiya, for better or for worse? Ndokutoona kunge zvitori wese, because kana ndiri kunoku zviri nani, kana ndirumba kwedu kunoku zviri nani, zvondokona kudonha zveapo neapo. Kana ndirumba kwangu handitoziva kuti kangani kakawanda. Kuti mubatsirikane murumewo aripo, pane here zvaakaitawo kuti abatsirane nevabereki kuti mugone kunge muchipedza dambudziko iri, kana kuti zviri kufanira kunge zvichiitwa zviitwe kuti mugare upenyu hwakanaka husina kudonha mukati? Anobatsira zvafanira kuti pakanzi pakudiwa chakati ndiye anobudisa mari yekuti atenge. Ngatichitarisai kuti
dambudziko iri riri kuramba richidzoka. Shungu yenyu ndeyekuti zviitwe sei nemanzwisiro amuri kuita nyaya yedambudziko ramusangana naro rekudonha. inini ndaingoti dai pawana anondibatsira kungoti zvapera hazvo zvingopera hazvo ndikaona anondibatsira kuti zvipere ndozvanga ndopane shungu dzangu. Imimi sekunzwisa kwandiita chivanhu zvinonzi anenge achida kusvikirwa nemudzimu kana kuti nemanjuzi iwaya madzisahwira emidzimu anofanira kunge achitaura zvaanoda kana kuti anorotswa. Imi munorotswa chii? Ndanyepe zvinhu zvazvo ndakukangana zvokuti ndikamukowo ndikataurawo ndikaudza vanhu ndoona to Taurai zvamakambotaurira vanhu izvozvo. Makavati chii? ndinganyepe ndakangana. Makangana? Manje tobatsirika sei kana muri kukangana? Imi ndimune mutori nenetwork ka? Network yekumadziva uku nekuti kuri kunze kurudiwa zvakati nezvakati. Alright, ngatidzokerei panyaya yekuti kana makasvika kudhuze nekumvura pane here zvinoitika panyama yenyu zvamunonzwa kuti kafeeling aka kaka pane something asikana? Ndoona kungonzwa tonge ropa rangu rikumhanya-mhanya rikatonga kugwina so kemiri so. Pakumhanya-mhanya paronzwa muri excited here kana kuti muchinzwa kutya? Mvura handichi. Mvura handichi. Mune mutofarira kuti uku ndo kwangu. Tiri kutsvaga ka tiri kumbogugula muupenyu hwenyu tonzwa kuti ndezvipi tikuti kuti tese nana tinatsonzwisisa zviri kuitika sei zviri kuitika pamuri kunyange nevanobatsira vari kunzwa vanobva vataura kuti zveshuwa handiro because kune ngozi futi dzinosvika dzichiita sekunge ishavire renjuzo asi iri ngozi. Saka tiri kuita kuedza kubatsirana tisati tasvika pane vanoita zvemweya kuti tifanofananidzira tione kuti asi chaizvo zviri kuitika patiri ndezvipi. Kuna zvinezvi zvacho zviri kusvika pakuda kutikanganisira imba asi toda kumbonzwa kubva kwamuri amai venyu vataurawo zvavanonzwisisa nezvavanoona nezvamakaita. Isu tiri kunzwa kubva kwamuri wemi zvimwe zvamasiya zvinoitika muupenyu hwenyu ndezvipi muri kumba kwenyu amai vasipa? Zvandasiya zvinoitika muupenyu wangu sekuti izvi zvindiri kunoka ndiri ndikada kuenda kumba kuti ndaenda kumba ndokona kuti nditosvika kumba kwangu kupagedhi ndokona kuenda kunguva asi ndichingobva pamba pangu ipapo nendatoraiti. Muri tu nemurume wenyu yaimba yenyu kai makambozvifambira muri tu? Tinombofamba asi kanguva zhinji kana ndiri kumba kwangu ndofamba ndega. Pamunofamba mega zviri kunzi? Vanenge vachingotaura izvozvo zveshavire njuzu zvemudzimu nehameno mweya ungozo uripo unonzi uripo futi. Ndatoshophera paipai ndo wangataura namai kuti pane chinhu chiripo. Mweya wengozi unonzi mweya wengozi yakaitwa sei iri kuzokanganisa kuti manjuzo akachena aya auye muupenyu hwenyu? Hanzi chii chakaitika? Sematauriro avanoita kwatafamba kuzhinji zvinonzi munhu vamwe pamwe pacho pakambonzi hanzi munhu wemurume here akashanda pamusha akasapiwa zvinhu zvake akazosvika mukufa asina kupiwa zvinhu zvake. Pane kwatakapedzisira kuenda kwainzi munhukadzi akatsakatikira mumusha here zvakanzi akatsakatikira mumusha asi zvinhu zvake zvirimo hazvina kugoyiwa hazvina kuenda kumusha kwake. Imi muchitozvizivawo here zvinezvi? Isu hatizvizive. Apa aishandira ani sekunzwa kwamunoita ana sekuru ana baba ana? Hatizozive ndezvekumadzinza kwavo. Apa taurwa zvinhu zviviri pambotaurwa kuti pane mukadzi handiti potaurwa futi paine murume saka vanhu vaviri vane nyaya dzoda kugadziriswa sekuziva kwamuri kuita kana kunzwa kwamunoita imi? Vanhu vaviri. Sekuziva kwamunoita imimi mavanhu vakuru mese muri vaviri ngozi inoitwa sei? Inoripa. Pane vese kwamakafamba uko pane here akakwanisa kuti ngozi yacho iri kukanganisa kuti manjuza ibude ngozi iyoyo taura kuti indonzi nhingi ndaisenzera sekuru venyu vanonzi chimuti vachigara pamusha pakati ndakazoshanda makore akati vaifanira kuzondipa mukadzi havana kuzondipa kana kuti vaifanira kundipa mombe 5 pane here mashoko akadaro akataurika kudaro? Takambofamba nevekudzinza kwangu tafamba takanzi vedzinza vese vanofanira kunge varipo vanofanira kuuya vese. Taifamba neana baba vangu vari 2 saka vese vanga vakanzi ngavauye
tabva taenda tobva tanotaura kunana baba pai taenda tanotaura kunana baba vawaudzwa nana baba watakaenda nawo kuti hanzi munhu wese ngaite sei ngauye kwamadzibaba uko kwavana akusi wani kwatakaudzwa kuti ngavauye vese vakaramba yafa yakalodha yangofa yakadaro kuzambuko vaiti toita sei kana vamwe varamba hapana anombosumudza musoro kana kuti asumudze musoro kuna mudhara wangu wari kudhize izvezvizvi wakafonerwa kunzi ndadonhawo vanongoti adonha here kumusha makanzi chii wakaudza zvakataurwa kumusha vatonyararawo kuti zii asi shungu yenyu ndeyekuti ipere mugare zvakanaka pane here zvimwe zvinhu pakati penyu amai nemwana zvamungati masirira kutaura neni zviri pamwoyo penyu zvamuda kuti mhuri yeZimbabwe inzwe kana kuti ama-challenges matambudziko amuri kusangana nawo ari kukonzerwa nenyaya yengozi uye zvakare nenyaya yekuti njozi yakanaka igone kuuya? Inini zvangu ndinoti dai kuri kunzi ndavanawo vanondibatsiridzawo, ini handina mari, ndabatsirwa chakaipa chitange chabviswa. Kana yari mashawe enjuzu ngayauye, tinomada. Mwanasikana ini nangu ndandisida kungoti ndikawana munhu anondibatsira kuti dambudziko ripere. Dambudziko racho ndisingazivi kuti kana mashawe enjuzu acho akauya haana problem here, ini hangu handichatozvida, hapana chandichada, cheno ndangowana munhu anondibatsira kungoti zviite sei zvipere. Shungu yenyu hamuchazvide sei makudaro? Pamwe zvitori nedambudziko futi, pamwe zvine nhingiringa, zvine ma-US, pamwe zvine ma-US, pamwe zvine mari. Togona kutoswera takazara kwenyu kuti takaita queue muchitibatsira. Chikazi chave renjuzi rinoita sei? Speciality yaro rakanzi rinoita sei? Rinounza upfumi here? Rinochengeta vana here? Rinounza rombo rakanaka kana kuti rakashata? Zvakanzi chii sekunzwisa kwamakaita? Sekunzwisa kwandakaita rakanzi zvaro rinounza upfumi. Ranzi rinounza upfumi, asi nangu panyama yangu ndaneta nazvo. But ngatiiteka ndinde nchibata mari mune muri mumba mutomate ichiti mudare ndinde ichidaira mafoni, halo muri kupi? Iye zvinezvo vari busy nevamwe. Ndovataisirwa mari pamukuru. Matambudzika. Ndaona munhu anokwanisa kundibatsira zvapera, ndo shungu dzangu. Tinotenda, tinochida kunzwa kungoti tambanudza zvedu nyaya tibve pakumbosurukirwa patichimboseka, asi hapana chatiri kushora. Asi shungu yedu ndeyekuti chatiunza panapa ndechekuti imimi musunungurwe matambudziko amuri kusangana nawo. Isu tinoziva kuti kune vakawanda vanobatsira kunzoko, asi hatisi kuziva anganangana nedambudziko renyu anoti ngaauye ndivabatsire nekuti hapana mari. Asi tatiti susu mbudzi kuzvarira pavanhu, hunzi nditandirwe imbwa, ndo zvataita panapa. Isu hatisi varapi ende hatina murapi watiri kuti ndiye achauya achiita sei. Tavapa tozoti tazviisa pajekerera, arikuda kubatsira anokuroverai runhare pambozha runhare. Pakati penyu pana nembozha runhare rokuti vanoda kubatsira muri yeZimbabwe vakukwanisa kunge vachikufonerai vachikuti huyai, chero vakasakuonai tiri ngoda phone number. Nhamba dzacho hadzisi kuzivikanwa nemusoro. Asi yenyu nhamba munoiziva here kana kuti totaura yemurume? Yemurume munoiziva nemusoro? Ngaitaurwe ka, mungashaya yahabhi, handiti anonzi habhi. 0714 210 753. Ukaona foni ichizikanwa naambuya vanowirirana nemukwasha. Muriko here? Muriko here muri yeZimbabwe ana ambuya vanoziva foni yemukwasha? Makapenga. Mukwasha yenyu momudaka? Ndomuda. Kuziva namba nemusoro. Kuye mwana wenyu uyu inoti chi? Iye haasi kuiziva, ine handisi kuiziva. Aiwa, ndanakidzwa nekuziva nhamba iyoyo. Zvona kuti chero muri murodhi foni ikadzima mukazaona nefoni yake munongoti fonera mukwasha. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe tichikumbira rubatsiro takanangana nedambudziko remwanasikana wenyu. Zvikuru sei mwoyo wokubereka, ndimi munorwanyanya kurwadziwa. Toziva kuti ane marwadziro anoitwa, asi imimi one mwoyo wokubereka.
mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chini? Aiwa, ini ndinopa hangu kumhuri yeZimbabwe kuti vakateerera nevari kundinzwa maita zvenyu mhuri yeZimbabwe, kana pana ane rubatsiro andibatsirewo padambudziko. Ndaneta nekufamba nekuita sei, mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo padambudziko rangu. Ndatenda. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tiri kuChabwino kwatanga tichikurukura naamai nemwana wavo vachitaura chizvishuviro zvavo mukati meupenyu hwavo. Muriko vari kunzoko vanokwanisa kunge vachibatsira mhuri iyi. Isu tingori zambuko veSly Media TV. Hatina zvatinokwanisa kunge tichiita kunze kwekungoti mhuri iyi iuye nekwatiri yoridza mhere. Yaridza mhere sezvavaita izvi ndezvekutiwo vanokwanisa kubatsira vachibatsira pachena, nokuti mhuri yataura kuti haina chokubata, haina chouviri, asi shungu yekuti vabatsirwe iripo. Rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Zvikada ukabatsirawo mhuri, vamwewo vane matambudziko vane mari vanoziva vachiti aiwa tazviona kuti uri shasha, mazuva ano imi ndimi makakumbira kuti tiende kune vanhu vanenge vane matambudziko. Nekuti tikatanga kuzviburitsa pasina kutaurwa nyaya yedambudziko tisina kurifambira, muri kuti madhirama. Handifunga kuti tingafambira kuuya kuno kuChabwino kuti pave nedhirama rekuti mwana uyu arikupota, mwanasikana arikupota achidonha. Iri muri kuzvionerawo pachena nevatakaunganawo navo panapa kuti tingave tiri kugadzira dhirama. Handifunga kudaro, asi kuti mhuri iri kushupikana uye iri kunetsekana. Ini ndakamirira Daniel Kachere ari pakamera. Ini ndinonzi Simbi Yebasa. Pano paSly Media TV ngatirambe tichilika nekushare maprograms akadai. Kana iwe usina dambudziko iroro ukaramba uchiri share rinogona kusvika rasvika pane vanhu vanokwanisa kuuya kuzobatsira mhuri yatanga tichikurukura nayo panapa. Mazvita.